Inini sekuru Mukotsanjera ndakaona vhidhiyo yenyu. Ndinoteerera mavhidhiyo enyu. Vhidhiyo yangu ine pano? Na vhidhiyo yenyu? Saka social media uiteerera. Awa ndiwo waridziwa zvavo. Kuti ine pano. Ngabe waridziwa zvo ndiwo ivava ava ava. Asi kana tisiri kuteerera tinga tiri kuteerera iwawa wabva nasekuru Mukotsanjera. Saka ndakanzwawo pakabuda nhau yekwabhobho iyi pakabuda zita ramai vangu panyaya dzasekuru Devi pasi panodya. Mama wangu vakaroorwa kwaChihota ndokumusha kwedu kwaMarara. Saka ndakabva ndati mama uyai zita renyu rabuda makanga muri muchimbwido munguva yehondo uyai tinzwewo panoenda vamwe vanhu vari kuenda kumatare tinzwise kuti zvakamira sei nekuti zita renyu raita sei rabuda. Saka nhasi tabva tauyawo paine wanga vachitaura kuti izuva ranhasi. Ndopandasimuka pamberi pamambo Mukasa ndobva ndataura kuti ndiyo nhau yandadii yandatsikirawo mumusha menyu nhasi kuti tinzwewo nhau yamai vangu. Soko rautaura rakanaka mwanangu. Ndinofunga dai rikanga riro riri pasi pehana nemwoyo wako. Vanoripupura nekuridaira ndo mufi newapenyu. Handizvoba? Pamwe pazvakaitika pamwe iwe wanga usipo. Kana wanga usati wabariwa. Handizvoba? Wanoziva chokwadi ndiwo mufi newapenyu wanga uripo panguvayo. Kubvuma kwawo, kuramba kwawo asi ndichibata mukomana wangu kune kwakatangira nyaya kuri kugarwa matare ekuramba nyaya iyi asi chandikuudza vanangu hakuna kwaunosvika ba nenyaya iyi ichi chipoko ichi dai umboriwo une hama yakanzi unonzwawo sei unozvitambira sei saka zvimwe zvinhu ngezvekuti hazvidi zveparumanikidzo handi zvekupara semunhu ari kotenga sauti baunzi ndinoda kutsvaka bhebhi rakanaka uye kuti ndinoda mutsvuku uye kuti ndinoda musvipo ngezverumanikidzo handizvo ukawawo munhu anohwarara nekupupura chokwadi chisingaitotema wana wako azosare netsvina iwe wozosare hanzvadzi dzako dzosare netsvina zvinhu zvafanira asi mukajoinawo chikwata chenharo si tinongomirira tinongotora kuti mufi ita basa shamwari rowa kusvika makudo aya masvipa nekuti handisi takafa izvo handizvo nyaya iya inozivikana iyi asi ida kuitwa chidangara gingiri gingiri pane panoda chikomuredi nepasingadi chikomuredi dai wenyu mwana akanzarwo munonzwa sei Zvinorwadza sekuru saka maona tashingirira kusvika nguva inei hatina dare ratakambopinda basi tandomirira kuti takazwa. Pakaitika nhau iyi wanga uripo? Pakaitika musi iwoyu ndakanga ndiri kumba uko kumakomuredzi kune vamwe vakanga variko vaibika. Ndakazongonzwa shoko raakuuya richiti hanzi mese budai mudzimba muteere munhu apfuura. Ndikati munhu apfuura ndianiko? Zvikanzi kwapfuura Devi Mudzindiko. Ndikati Devi Mudzindiko ini handimuzivi. Apfuura ko ari kunzi timuteere kuti aita sei? Zvikanzi ari kunzi mutengesi. Ndikati ah, ini handizivi zvinhu zvekwaMudzindiko. Ndakabuda nekutya, munoziva mamiriro azvakanga zvakaita. Ndakabuda nekutya ndokuchimhanya, kumhanya ndandisingagoni, ndakakura ndiri munhu ane zimu iri. Nekutya ndakabudawo ndokumhanya, ndakakwidza kuchirarwe. Ndisati ndasvikawo kunonzi kuchirarwe kumasoro, ndakachisangana nevamwe vakanga vakudzoka vasikana. Ndasangana navo ndaizvibvunza mibvunzo isingaperi, saka ndikavaona ndinoti chii munhu ari kutaurwa ini handimuzivi. Asi pandakazosangana nevandaiziva vasikana vataishanda navo, ndakangoti ah, inini kuti ndichitena ndidzokere kumba hazvisi kuita, chiregai ndipfuure. Ndobva ndaramba ndiri kupfuura, ndobva tapesana, hapana akataura neumwe ipapo, takapesana, iwe uri kudzoka ndiri kupfuura. Ndobva ndati fambe fambe, ndobva ndagara pasi, ndakanga ndaneta nekumhanya, ndobva ndagara pasi. Ava ndobva vafamba vachidzika, ini ndakazosara hangu ndakuteera zvendakudzoka ndiri ndega, ndokuchipfuura kusvika ndakasvika kumba. Ndobva ndagara kumba nokuti ndakanga ndauziva kuti munhu atatanzi nditeera aita sei adzoka. Ndakafunga kuti wadzoka vaenda kubhesi, ndinozotozogumira kwaChinamasa. Rare mangwana mangwanani ndopandakazonzwa nyaya dzaakutaura, zvikanzi hatina kuzopfuura kuya kunokumba, takazogumira kwaChinamasa, ndokwatakagumira. Asi handifungi kuti pane chakanaka chakazoitika maonero atakaita. Saka ndakanzwawo shoko richitaurwa nemwana, ndikati neregai ndende ndinozvitenesa pamberi pasekuru. Zvechokwadi nyaya idzi dzakaitika tatiri vana vadiki, asi handinawo chakaita changu, ndakateera. Ndiyo mhosva yangu yandauyawo kuti muzondiisirawo mutongo wangu pachena, kuti saka ndochiitawo sei. Imhosva kuteera kwandakaita, ndosaka ndiri pano. Pamusoro, nesuwo tiri wana wanani achinzo nehanzvadzi yangu iyi. Inini ndakava ndatoroorwa, zvakaitika diko kumusha uko kuti baba wangu ndiye wakanzi wakapiwa bhasikoro kunzi teera munhu waenda kuzwa zvakukurukurwa iye pakufamba kwaita nyaya idzi, asi kare kake sitati tikambozvizwa. Saka tauyawo, mai vakazobarwa, mai wangu wakafa, baba ibva azoroora umwe mukadzi une mwana uyu, mai wacho wanorwara wane shuga. Saka ndamirira, ndakamirira Anania Chinzo tese nemwana uyu, tiri wana waAnania Chinzo. Saka tauya kunyaya iyi kuti tibate tiri pamwepo, tizivewo zviri kudiwa, tiitewo zviri kuita vanhu. Tiri wana wanani. Ndapedza. Ananiya wacho achiripo? Wakafa. Uchabvunza wani, hapana yadya muchairi. Ah, zvazvinoita wanangu, inini handidi kukupoterera ipo. Anoita kuti ngozi ireruke ndimi, anoita kuti ngozi inyangare ndimi. Iwe iwe nemwoyo wako nehana yako unoziva pawakatadza, handizvo? Inini pangu ndeapa, sahwira todini? Tiri kukumbirawo ruregerero, handizvo? Inini ndiri kumira, ndinongomira pakati penyu mufi, ndopandinomira. Chavataura uku ndichisvitsa uku, chataurwa uku ndichisvitsa uku, handizvoba? Chawabvisa uku ndichitambira ndichisvitsa uku, handizvoba? Ndipo pangu, handizvoba? Isisu tiripo pakuti zvichaitwa apo tichadzokawo kumba kune dare rimwe rewamwe wana, tasvika tawaona zviri kunzi zvakati zvakati. Saka mandiona tichisvipirwawo tiri pano. Saka chokwadi chenyu imimi muri kuti mhosva yenyu muri kubvuma, chatiri kuda mutoro wedu kuti titakure tiende kotaura nevamwe, tiona kuti tinodini, ndizvoka? Mambo iri kutaurwa iyo nevana venyu. Ko imimiwo mhosva iyi muri kuibvuma here kana kuti muri kumanikidzwa? Ndaa idzi dzemuhondo dzinoshupa dzichivhenekwa, hakufukura zvakazera muparivi, mazviona? Munoitendawo here kana kuti? Inini saka ndauya changa ndozvandafambira kuti ndizonzwa mutongo wangu, ndiye ndidzokere kumusha kwangu ndakuziva, ndichitaurirawo mhuri yangu ichindibatsira kuripa mutoro uyu. Alright, chekutanga ndinoti kana muri kubvuma nyaya dzenyu pamusoro pemurume uyu ari apa, munobvisa $1 kana kuti $5, motipa sedare, tosuma mambo kuti awari kuti tobvuma nyaya yedu, tochisvitsa kuna sahwira kuti sahwira nhingi ati nini ndikubvuma pane zvakaitika, zvakaitika zvazviri zverumanikidzo, tinokumbira ruregerero, tinokumbira kutaurirana, handizvoba? Ndoshona mazivire ndinoidini andinoita. Pamusoro chiremba, pane wakanga wabvuma kare wari pano futi, wabvura uya wese. Ehe, wari pano waruda kuzwa zvese izvezvo kubva futi kunani, kune muridzi. Ehe. Kana paine vamwe vakabvuma mhosva yavo vari kuti vari kuda kuuripa, handizvoba? Wanouya pasaidi apo tochiona kuno. Ema Chipangura ndozita randaishandisa. Uya yenyu mugare soro. Wanenge wakuda kuramba. Ngawamira hawo kwawo, hatiwamanikidzi ba. Mirai makambobata. Chii chanetsa sauya? Chii? Karibe kusimba. Karibe kusimba. Vamwe vari kuda kuwanda nekuti pane vakazowakoma koma vari rako. Asi unoda unyepa kuuya kobvuma pamberi pangu, ngawataure zvawaitaura. Ngawataure zvawakatanga kutaura vasati pawakatangira samanisi. Wona sawa. Ndiri kunyepera. Homwe yangu inonzi iri kunyepera iyi. Aiwa. Sindare baba. Chandakungoita. Tichimudare. Moyo wangu uri kurwadza, uri kupisa nhasi uno. Nekuti kana changamire wacho chaiwo ndaiwakumbira. Kuti homwe yangu haichina rugare. Iwo wabuda waramba. Masikati wati buda. Buda! Mukati mewayo. Ndiwo wakonzeresa nyonga nyonga yese iyi. Wanomutukirei. Aita sei? Aita sei? Achazivi kwekuenda. Achazivi kwekuenda pamusana pangu. Otadza kufamba pamusana pangu. Saka ndakuti ndiri kungoda kukumbira changamire kuti munditendere dare rimbomira. Kana ndichiti dare rimbomira, ndimborwa hondo dzangu ndega. Nokuti pane wakutaura kuti hatina kuoneka. Hatina kuoneka. Wari kutaura mazita edu ndiwanani? Asi ndakatanga kutaura mazita ewako. Yanga iri nhaurwa yekuti varidzi vanga vari kuramba nyaya yavo. Varidzi vanga vari kuramba nyaya yavo. Ndaida kuti avapupure. Saka ndakange ndaitawo zvandakange ndagona. Saka ini ndiri handina wekuda kutaura nawo izvozvi. Handina wekuchada kutaura nawo izvozvi. Pamusoro sawira. Panoitika chakanaka, chakaipa chinenge chiripo. Sawira, hausiriwe wega uri kutukwa. Kana inini chiremba ndiri kutukwa. Wazvibva. Teerera unzwezve. Handisi kuti wari kutuka inini. Homwe yangu. Aiwa, teerera kunzwisa. Ine rugare. Pamusoro sawira. Misewe iri kukandwa. Muri kundizwa. Zvekuti homwe yangu iyi ndingekutoreti yakapedza sondo isingagoni kucheuka kudai. Amai wapanapa. Dai tisina kumurwira. Nhasi akafa. Zviri paari zvakamurwira. Neni ndakamurwira. Saka kana zvazvemakukandirana misewe, mirai ndimokanda yangu misewe ndega. Ndakuda kuti changamire wazouyawo wachitonga dzamirakatira chete. Kuma kwacho ikoko sekuru kwete kwatiri. Chokwadi ngazviitike. Kuma kwacho kune vari kuramba iwavo kwete Ngazviitike. kwatiri. Nekuti misewe inoisirwa homwe yangu ndei. Tichakutaurirai. Misewe yakuisirwa homwe yangu ndei kwanzi aputsa. Chiremba, ndoda kuti mutaure paputsa changamire wachizwa homwe iri kunyepera here nekuti ndo zviri kubuda zvichitaurwa kuti homwe iri kunyepera saka toda kuirohwa kubva dare richatanga vadaenda vanotaurira hama dzangu hama dzangu dzikapenga Zvakakosha kuti chiremba shuwa atibatsire. Pamusoro sawira, chimbonditeerera hangu. Sawira ndiri kukuzwa. Ini ndajaira basa sawira. Nezvauri kutaura ndiri kuzvizwa. Chinditeerera manje. Sawira misewe iyo. Misewe iyo ndiyo ndinoda kuti ndimbobate ndodzosera. Ini nhanhauramba kuti udzosere misewe Wari sawira. kukanda Chimbomira asi unzwe. chakamira dare nekuti riri kumiswa. Aiwa. Riri kumiswa. Vane pavari kutarisira kuti ndibudire ndiri. Saka ndikakanda misewe ndikakanda misewe ndikauraya Yenaro. ndikauraya Chokwadi chimbooneke. ndikauraya ikoko kundouraya hangu one chete Ndizvozvo. kundouraya one chete imi nyararai musandikomende musandikomende regai nditaure nyaya yangu sezvairi nokuti ndine zviri kundinetsa zvatofanana newamwe wauya pano koti nhasi tauyawo ndoda mhinduro dzavo pekutanga hatisirisu takazviita zvakaitwa nababa baba akafa saka nhasi wauya kuti Pamusoro sawira, chirega ndikubatsire. Kana uchitonga nyaya usatonge nemafi neushungu. Tinozviziva kuti homwe Ndakarwadziwa sawira. Nditeererewo manje. Ndarwadziwa upedza wondirwadzisa futi pamusoro pemarwadzo kurwadzisa ndakarwadziwa pamwe wari kungopopota handina zvandanga ndinoda kuzoti waiti takuru kundoti bedzi nditakurwawo mudzimu wangu kumba kwedu zvapera asi dziri kuzwa ndiri pandirere paye dziri kuzwa zvekuti nanhasi uno homwe kana ichinzi iri kunyepera homwe haitozivi pandiri kumuti chibhenengene handei unotipangidza pane guwa rake haipazivi asi nhasi uno zvonzi uri kunyepera here wakatengwa ndiri kuda akapa mari wacho ngawachitaura akapa mari homwe kuti ite izvi zvinezvi ndaane ukasha hwekuti Pamusoro sawira, chimbonditeererawo. Ini ndagara pasi shamwari. Ndichagarira. Sawira, nyaya ndagarira pasi ndeyekudai. Inini tinodai so. Panoitika nyaya yewanhu 20 sawira. Pane nhubu dzinobvonyonga mvura seichimora, handizvo? Kana pane wari kubvuma hawo nemwoyo wawo wada kusunungurana newe, ngativatambire. Tifambire mberi. Ndinochifamba sei iwo pane mudzimu wangu? Aiwa, zve. Ndinoda kuti mudzimu utakura. Nditeerere. Wanochitakura sei awa? Aiwa, nditeerere sawira. Nditeerere. Isusu hatina kushora pauri kubudira. Handizvo. Ane paari kuda kuti obudire pakati, achabudiswa wake ipapo paari kuda. Handizvo. Ndo matongero inoita inini. Dai pasina mudzimu apa ndakataura kare kuti hapana mudzimu. Handizvo. Ndine ndatoona kare dare. Handishori, handikuzvidzi. Miseve vanofanira kumbokanda inguva yavo. Chakakosha ndechekuti wabudirira here. Hatizorori. Wamwe ava kana warunzwisa wachifamba ungatidonhedza. Handizvo. Nhubu dziya dziya dzine nharo fanika muswe wembudzi dzinorohwa muchidima. Ndatotaura shona hazvitaurwi taurwi ba. Handizvo. Inini wari kubvuma hawo mhosva dzavo. Ndosaka wanzwa ndati munhu wega nemwoyo wako unoziva zvawakaita, uya utaure wega. Ukumbira zvauri kuda. Shamwari zvakaitika, nokumbira kusunungurwa, ndipo mutongo wangu. Handizvoba? Usarege nekuti ukatoguma ipapa apa woti ndamborwa, kunonzi mazviona kuti anga ari kunyepera, yagumira panzira. Ndinouraya. Aiwa. Ndinouraya kuti wazoona kuti ari kunyepera. I can kill now. I can kill now. Alright. Chimborowa dziri kuramba dzacho. Chimbodonedza 1 1 2 2 dwa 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 d. Kuti nini chikumbiro changu chacho kudai so. Ndine wari kubvuma hawo. Andizvo titaure nawo zvakanaka. Taure zvipo munhu. Nyangwe ukatanga nekwadiki atenda hake atifambe. Andizvo kusvikira panguva yekuti kana wada kuti tikutakure kubva kwauri tikuendesewo makwaya hama dzako unonditaurira kutaura namama tokumbira tokutakura tokuisa. Tora uta hwangu ndoda kuenda Washe washe woye Washe washe woye Tora uta hwangu ndoda kuenda kunoruma. Akwena unoruma. Ruma unozojaira. Go go 2 4 6. Watere mhepo. Rega ndisvitse dare. Imimi handiti mukuzvinzwa kuti kana pano vari kubobodeka kutaura. Bayiro mukundoibva. Uye kutanga. Unonzanisa. Pamusoro changamire. Uri kuti inyaya yako. Uri kubvuma here inyaya yako kuti inini ndiri kubvumawo ndakakutadzira? Ini ndiri kubvuma mhosva yangu sekuru, ndakatadza neuvana hudiki nekusaziva nekutyazve ndakakanganisa. Pamusoro sawe emabvisa muteto wako. Handina kunzwa nharo yake. Kana kune zvakaitika kuseri kwedhoo zvakaitika. Ari kuti ndabvuma mhosva yangu. Zvakaitika zvakaitika. Ndaitya kuwana hudiki. Ndinokumbira ruregerero pamwe nemutongo wangu. Ndinotakura mutongo wangu, ndinotaura nemhuri dzangu. Ndidzokere kumusha. Abvuma kuti ndakanyangadza. Zvakaitika zvakaitika. Ndinokumbira ruregerero. Kuti mhuri ichapara pawachazouya oti tapara ndinofuratira ende ndichafuratira. Ndazvinzwa. Munosuma hama dzenyu pane dziriko here nhasi? Hapana auyawo hama dzenyu. Pane hama dzemufi uyu uri kutaurawo dziripo here pano dzipirwo zvirango kana kuti hapana? Hawana? Pamusoro sawira. Anzi uyu ndiani? Anania. Taurai tinzwe nyaya yenyu. Anania Chinzou. Ndibaba wedu zvatakaita izvi nemukomana uyu. Saka baba uyu ini ndandakasoroorwa ndiri kwati. Saka ndiri ndaroorwa kudai ndakazozwa nyaya yakubuda yekuti hanzi kune nyaya yakaitika kufa kwa mukoma Devi pasi pano. Saka baba wangu zita rake ndiAnania akanga ari. Tibva tangotambira nyaya. Unoziva panosvika chinhu munhu ukanuka nekuti chiro chetaa tisingamboziva. Ini ndiri paduri awaripo kusheri kuna mudzindiko. Ndanisinei nesoko nazvo. Saka kana takakanuka takasha ngokuti zvaihlisa hondo takaiona zvaitohlisa. Tinotenda hangu tinoti kuuya kwamuri kuti takanyangadza kana takanyangadza kutaura takakanganisa hatine chekuitawo pamuromo ehe kuti takadaro kuti Unotanga kuti ndanzwa nhasi. Handina kuzwa Ndanzwa nhasi. nyaya. Kuzwa kuti baba angari kuzwa kuti wakafa ndakazvizwa asi kuti baba angari ndanisikambozviziva tete kutaura di Asi tete voyo kuna munhu ari apo ona ari kubuda mutombo. Sorry baba. Ndizvo zvinoita vana mabenzi. Hanzi ndabvuma mhosva avo vari kuti tirikubvumira muri kubvumira baba wenyu ndizvo here? Ndizvo chaizvo. Saka chikumbiro chenyu imi mamuda kuti munzwe mutongo wenyu. Aiwa. Mai uyu aripo. Mai uripi? Hanzi mai wako uripi? Uri kurwara mai une shuga. Hanzi ari kurwara neshuga. Mari? Hausati baba inini handisati ndaberekwa. Wanga usati waberekwa but pamakaizwa makati mukoma wako wakati uri uda kuuya iwe uchiti wanzi ndiwe mukuru ndiwe mukuru iwe Wete mukoma uripi aripo. ati kudii Ah, akadamsiya. nemhaka iyi Sachoziva bamanje. Ah, ah, ah. Ndozvandiri kutaura. Mhinduro dzamukoma wake unadzo mhinduro dzamukoma wake unadzo Tamba rakaraka Zvisinei ngatichidai. Kuita ubenzi hwawo ngehwawo. wakati hatiripi ananiyasi ndiye achaenda koripa ndiye mupari mukoma wake mubvunze Ndizvo here zvakataura? Hai chokwadi. Nonga ngemo ngemo. Bvondo. Hai chokwadi. Saka imimi pamapindurwa kudai so nehama yenyu imi mafunga zvipi? Hama yenyu iri kutaurwawo kudaro Ananias ndiye akabva ndizvo. Saka achamuka kumakuwa achoripa manje chipoko. Jesu. Isisu Ticharipana tiri zvipoko. takaronga newamwe baba kuti isusu uyo ihanzvadzi komana hatinei isisu vanasikana naye hanzvadzi iyi uye tione kuti tadii saka muri kuona ndiri kuuya nehanzvadzi iyi sisi takatoronga Imimi manzwa mhinduro idzi makazochiona. takabva taita simba rekuti isi taakudai kupindawo mune wamwe Izvo utaura sawe. Wautaura kuti hama yedu shuwa yakapotsa muromo asi isisu neshungu tati hambai todaire nyaya isisu titambire nyaya. Saka handiti unozviziva zvatinoita zviya zviya kuti wanenge wabvuma ndiwo tinopaira pasara moto. Saka kana wabvuma waibvisa wawapa mutongo wawo wabvuma wacho iwawo watopaira iwawo. Uyu kana azvida kunyepera uda kubudikirawo mune wamwe aiwa muromo wake anoripa. Totangira ipapo. Ndava zhinji nyaya yako rizoti inonetsa chii? Hapana takumbotanga kugadzira zvinhu zvako kubika zvinhu zvako. Doro rako richinonzi muhari chete uchaona zvawachatanga kuita. Nowanga rupanzanza akubva sori ine ndatipo ine ndatipo ine ndatipo ndingozviziva zve. Takaionena uko kwa inini kwa nani ndatipo. Ikandotanga badzi kufamba ipapa uchaona zvawangoita. Ah zvazvinoita manyisawira ndezvekudai so. Sezvo wari kuti uyu ari kubvuma uyu ari kubvuma uyu ari kubvuma uyu ari kubvuma tete tiita kugara pasi topangana. Handizvoba. Zvatinoita kana uda kuripira pamwe chete uyu anobvisawo bhakiti uyu achibvisawo uyu achibvisawo kati mairi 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 wari kubvuma wacho handizvoba. Tosarudza paopa patinoenda pawani. Asi njera uyu inoombe ruoko uyu yoombe ruoko uyu yoombe ruoko uyu yoenda pamusasa wedu. Hatiendi papa munhu pamusasa. Watenda kuti musasa wakwirira. Handizvoba. Topikira papi? Apa. Tikati takubva ipapa apa takupinda pai mumusha mako. Nezvinhu zvedu nezvinhu zvedu kubhora tazvijaira takambozviita. Saka awa uri kuda hawo mutongo wavo, wakuda kubvuma wakuda hawo, inini ipawo mutongo wavo, mutongo wavo, mutongo wavo, kuti wati mwombe mbiri mbiri nhatu murongomuna murongomuna ngani handichazivi nenyi nejongwe nembocha nembuzi nenyi bhakiti nenyi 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 nenyi, tobatsirana kuti uda kutakurwa kubva kwauri uchiuya kune makuva ehama dzako, nenda kunzwa neni unotaura zvauri kuda iwewe, tobatsirana. Uda kuti zvifambe sei? Ita de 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 de, hona da umhanya kune rimwe basa. Zawira. Inini yandakatanga ihombe. Ini nomboramba here? Hombe ndidzo dzangu idzodzo. Inotoitsika ngoma chama. Dzinoruma washe washe oye, tora uta hwako ndoda kuenda. Dzinoruma kumusha kune hondo, dzinoruma hondo kune hondo, tora uta hwako ndoda kuenda. Dzinoruma. Uyabvisa muteto wake. Mutongo waunopa kune uyo ungamupe mutongo upi? Chirega. Ndofunga musi wekutanga dare ndakataura ndigere apo pane hama dzangu. Ndikati handisati ndakuda kupa mutongo. Asi ndakadaidzira ndikati ndichikuda. Panapa pari kupisa. Kuti takakanganisa. Zvatakakanganisa. Zvinodziva. Iwewe ndakuda kupa bhora redoro. Unofunga kuti doro randiri kuda iwewe kana kuti kundibatsira. Ndinoda zvakadini. Uwandu hwedoro racho. Ine pano kukatolika kwangu. Doro. Ndiwe sawira wacho. Haizi mhosva sawira, asi imhosva. Zvatinoita, zvatinoonawo nevamwe. Nekuti kanga takupinza, nyangwe dai tikawasanganisa. Asi kanga takupinza, munhu umwe naumwe anenge aine hali yake hombe nediki. Nembiri futi dzozopinda mangwana makuseni, hali hombe nediki. Nenopinda kubuwa. Handizvoba. Saka doro redu tomboti apa pano vanhu vangani? Ngatimboti 4. Handizvoba. Tikamboti vanhu 4. Nekuti tichibika kumwe umwe anobikisa madhiramu mairi pamunhu 1. Asi kana wari kubatana manje, tinozorerutsa kuti rirege kudii? Kuwandisisa maningi. Toita kuti rikwanise kuzo Nasamanyika zviti ngoda kubvura kuti wiri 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 wiri. Rinenge riripo. Ndikufunga kuti inini chikati pamunhu dhiramu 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 zvakuenda noti wada kupinda wangani. Nekuti kana mawapa mutongo wavo ndio unozoita kuti umwe wawana vese zvakafanana here? Pamwe umwe akasika umwe anonoka, umwe akasika umwe anonoka, inozondinetsa manje. Nekuti pachadiwa grocery. Handizvoba. Richayiwa apa pamusasa, rozoyiwa futi kumba kwako tichitamba ngoma. Handizvoba. Pachada masvikiro. Handizvoba. Anotsika ngoma kwako neuku futi. Handizvoba. Saka mutambo mukuru. Kozoita buwa richauya. Nawamambo. Namambo. Ehe. Aipiwa hari dzechi. Shumba wamboyo zvawara shumba. Keritari. Saka kuri kudoro munhu ega kambomisa pa drum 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 drum. Ndaitira kuti kana umwe ari kusara tikaita drum tinofamba. Hatishaiwa iri vanobatana. Kana mutongo wacho wakarerukawo serumanikidzo. Hatishaiwa vanobatana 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 tofamba. Sewanhu wauya achiti haiwa haiwa nyaya yedu tiri kuiziwa iwo manje ndowabanira kuti iwo semhosva dzawo matarisiro awo kudziita ndokuti vamwe vari kuti indakandopera dei handina kumbosvika. Ndakabva ndikasvika ndikati dzoka. Yakakura sei? Kadoko doko sei? Mhosva iyi. Mhosva. Ndakataura ndikati aka Nzwa. Aka Taura. Aka Wona, kateera. Aka Wona. Alright, zvakanaka sawe. Iwewe tipe mutongo wako. Ukawapa mukana kuti zvitemei nedema hapana chavanogona kuziva. Iwe uda kuti wataure mutongo wavo haatongi bana upfaba. Anoziva kurwadzwa kwekupfa ndiwe. Aa, iyi ngatisiyane nayo iyi. Tipe mutongo sawira. Shamwari iwe mutongo wako uyu. Mutongo wako uyu kana uri kuwafananidza wese tonzwa. Wari kubvuma wari kubvuma ngatifambe tiende. Iwe ukaona munhu ari kubvuma ka nhubu ndidzo tichabata panonzwa. Ari kubvuma wari rutsiro tifambe. Right, wari kubvuma pari ndine wairi. Uyu ari kuti ndabvuma, uyu ari kuti ndabvuma. Ko apa? Uyu ndiani zita? Daidzira zita rako. Ini ndini Violet. Violet. Violet uri kubvuma here? Ewe. Violet ari kuti ndiri kubvuma. Evelina. Evelina ari kuti ndiri kubvuma. Ndakamirira Susan Basira. Uyu wakakwinimwina. Wakakwinimwina. Unoziva here kuti akangopinda? Ngatisiyane nazvo. Uyu akamirira ni? Susan Basira. Susan. Uyu uyu mazuva ekutanga nekutanga wendiye kusobvura kutaura kuti ndinonzwa mutongo wangu zvifa. Ndizvo chaizvo chaizvo. Uyu uyu kauyu kana dai kuri kumubatsira nepondo uyu nomupa bhaketi renjera uyu. Ndinomubatsira. Ndamwe imimi ndini kutomunonokwera. Nemombe yake wani. Inini. Imakorokoto iwe wanze mombe yako wani. Saka panoda mombe yake wani ne jongwe ne mbocho dzina rake remambo. Basira. Asi achataurirwa kagrosari kake kanofana Susan Basira. ndizvo ndichaona kuti vanenge vari kubatana here vanhu vako ava. Susan Ndabva Basira. grosari papa ndo pane nyaya. Susan. Basira. Basira. Pirigado. Mazuva tine mutoro wekwamambo kakuno. Saka pamusoro isekuru. Ha? Ndimbobvunzewo. Mutongo ndaunzwa. Asi chandinoda kuti ndinzwisisewo yezvinezvi ndechekuti kana takuzodeedzwa tichadeedzwa sei, ngekuti kubva patakauya paya paya tanga tichingodeedzwa madheta achichinja kusvikira renhasi rauya, asi mauriro anoita masoko acho manje ndiwo ari kutivhiringa. Saka handizivi kuti ndozvifambisa sei, kuti zvinofamba sei. Aiwa, tinotenda sawira. Kana watoona tasvika apa, iwe wapihwa mutongo kuna mambo, kana ndichaipihwa ndifunga semafungire angu inenge yamaoko edu, ndizvoka? Inini nemi tisu tine takutaurirana tozodzosa kuna mambo taapa raibva, handizvoba? Geje takuenda wapaona kutorora kuno kana zvako zvakatorongeka ka uchapiwa kamutongo kako kuno, uchapiwa kamutongo kamuchamuka chirembawo nelist yetu tuzvihiwa hiwa twako twekuti vanhu vadye nemhamba yako, handizvoba? Kuti saka tiri ipapo zvakare nekuti sorry ndoda kunyatsobvunza kuti kuti saka kana zvakadaro tichamirira futi here tsamba ichabva kuna mambo manje yezvino, nekuti apa anga aringori mameseji nemafoni aingofamba kuti anzi huyai. Aiwa, kana tadai so imi mabvuma nyaya yenyu, isusu tichasvitsa kuna mambo ava vodzosera kuna mambo kuti ava vabvuma vakuti takuda kuripa, handizvoba? Mambo chavo kana watenda vanhu kuti toda kuripa, chanowanzoziva vanoti pfuurira ichi mberi, handizvoba? Saka inini semafungire angu, imimi kana nhasi matoita rombo rekuudzwa mutongo wenyu, maakutomhanya kuita chipatapata tichimirira mhinduro yamambo kunoku. Patinotouya pano takutouya koti mambo isusu tatooredi tatomunzira kuenda isu, handizvoba? Handitowanzwa shona yangu birigano. Inini ndiri pana Anania, ndine mabhakiti mairi emagwere ndinoda kuisa ipapo. Zvakanaka. Ndikukumbirawo mutongo wangu ndiende ndaziva. Zvakanaka. Alright. Mukumbiro wa mutongo wenyu. Iyo shamwari iyo mitongo yako iyi mitongo. Mutongo. Wachi ndakazoita kuitwa pachivhitivhiti, saka dai asina kuzwa chivhitivhiti haana kuziva here nyaya yekuti ndo zvakaitika? Anga ari kuziva ataura mawiro Pamusoro aaita. sekuru, inini ndiri mwana, zvinhu zvakaitika ndisati ndazvarwa. Saka pandakanzwa pachivhitivhiti zita ramama wangu rabuda, ndakabva ndati mama wauya, nekuti ivo havana kunge vakatozviona kana kuzvizwa. Inini ndini ndaataura kuti ndakazwa pachivhitivhiti, saka ndakati ivo wauya ndo waakutaura neni, nekuti chiri chivhitivhiti ndini ndiri mwana, ndakanga ndisati ndatombozvarwa. Zvakaitika ndisati ndatombozvarwa, asi kuti pandakazvionera ndibva ndanzwa zita ramai vangu, ndakabva ndatomhanya mhanya kuti mama wauye tinzwisise. Zvekuti iye anga nditaurira kuti inini ndakuuya kumba kwenyu ndine mudzimai ada kuuya kumba kwenyu iyeyo. Sekuru muvakidzani wangu, ende ndisekuru wangu wabereka baba, ndini ndakavakidzana navo pamba pavo, ndini ndakavakidzana navo pamba pavo. Kudenda tombofara sekuru. Aiwa, ndinoda kusekerera yedu. Kumbofara. Kwanzi Grace uripi? Grace ndiye mwetiri kuti apota apinza baba. Handina kuzotaura kuti Giri anzi anga aripo. Inini munhu ndaandarova kuti zvakaitika hondo iyi ndaakumusha kwangu. Saka ndiri kutotaura ndoizwa ndiwe kuti Gire uripo panyaya idzi. Saka mazuva ndaakupinda zvekuti ndichanga ndiri kumupazve mabhakiti mairi esadza. Ndichabika wani emagwere. Kwanzi Grace uripi mai? Grace Wakafa. Wakafa. Wakafa ndiye. Nenguva. Wakafa ndiye. Aya ndozviziva, saka ndipeka mutongo wacho. Ndiri kufamba, ndiri kufamba nebhora. Zvakafanana nezvekuenda mombe dzangu. Kuna apa uyu ndewani? Ananias mombe dzake mbiri. Nyarara tinzotangamira. Unoziva kuti mukondo wekupedzisira wakabva kuna Iyo takazwa hatirambiba, hatimborambi. Tera kupedzisa uya kuti mukondo mopedza monyeperwa ngetumbwambwa tuzo. Musatinyeperwa, anga ari mwana mudiki. Saka uyanzi zvingani? Machongo. Mombe nhatu. Apiwa mutongo wemombe nhatu ndiyo ndiani? Taurai tinzwe ndiani? Grace naAnania. Wamataurira mombe nhatu ndiani? Wese wakadai. Grace naAnanias. Wanhu vamwe chete, ndiyo mumba mumwe chete. Saka wese wari wairi mati muda mombe nhatu. Mabatanidzwa asi mude rutsiro isingaitwi. Ai mitendewo Mwari. Grace naAnanias mombe nhatu, mbocho yembudzi, mbocho yembudzi, mazhongwe mairi. Ah, mure rutsiro. Ane tsitsi dzake dzekuti yanga iri nguva. Tapedza nemi ka Grace naAnanias maudzwaka. Muchazoona munyori wokutaurirai tunodiwa, grocery rinodiwa, nenjera yacho, mabhakiti acho, hambai nebhora. Asi kana muri kuchadyiwa makabatanidzwa, doro rinoreruka, ndizvo. Kunyangwe kumagrosari kunodini, kunokurerukirai. Asi ukazosara uda kupinda uri 1-1 manje, zvinokuremera nekuti unenge uda kukotsvera buwa riri kuuya uchitakura masvikiro achiuya apa, mutambo wacho unorema. Zvakanaka. Grace naAnanias wapedzerwa. Uyu ari padhuze neni sawi. Jongwe, teererai. Mbocho, teererai. Grocery rako. Njera yako. Mombe dzangu mbiri. Madzimambo edu. Munowombera kuti azvinzwa. Ndochema kuti. Ndochema mombe mbiri. Mombe 2, toka munhu. Kokwachangamira. Ndiri muchizobvisa kwadzakachangamira kwachangamira. Handizoti ndichaita sei. Dzichitsvuku chamambo kuti sei. Iyi inondiomera ndinotonga ndichabva baba kutoita sei. Pirigaro. Mati. Mama manzi. Murabhadhara mari. Halo. Ngozi tata mambo ngani shumba? Yeah. Apa muri kunzwiswa kuti yanga iri nguva yerumanikidzo. Saka zvimwe zvacho kungochema kungochemawo henyu. Amen. Iro sawira. Ari kuchema chema kuti mombe mbiri dzawandichaja ndokumbirawo regress. Ndinoona pandaenda paya. Ndapinda mwana dzangu. Ngawataura kubatsira. Enda ndazviona. Ngatimboisiya yakadaro vari kufunga. Ambai pane vamwe wacho. Hanzi ndosaka ndandavati ngavataure zvavada kubhadhara. Ndandapinda kare muhana dzavo ndaona zvavari. Oraita isi nyaya. Ambai pane avo. Everin. Aha. Wakataura zita rangu ndiyo ndakandazwa. Yakati garei. Nekuti takanga tazwa nasekuru Chinamasa yomakataurira nyaya iyi, ndiye akazoenda kwenyu achiozotaura, achibva azosvika kwaDzukutu kwagwina tete edu, achibva azomutaurira nyaya yacho yekuti zita rakabuda tikakazi ndini Everini. Saka ndipo akazoaitaura tete kumba, ndo zvandazwa sekuru Chinamasa aitaura. Saka ndandakubvunzawo hangu izvo akandotaura kuti ndakati pari, ndakabva ndandonyarara, handina kuzoenda kumberi. Mombe mbiri, mbocho, jongwe, zvinhu zvamuri kutaurirwa pachazodikana mushamu unotinha danga renyu. Ane mari inonzi mushamu, ndizvo? Tine nyaya dzetumabhokisi tunyi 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 gumbeza Munhu ega ega achabvisa gumbeza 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 rinoenda kwana sekuru. Mapanzwisa nemari yebhokisi karipo kanyaya. Muchazotaurirwa muchazotaurirwa nemunyoro. Ehe, ndapedza nemi. Imi mune nyaya yekagrosa iwo karipo. Ndapedza nemi. Imimi ndakupinda ndiani? Violet. Violet Jongwe, teerera. Mbocho yako. Mombe dzangu nhatu. Alright. Hanzi mombe dzangu nhatu. Kutaura taura ngakuite kushoma nyaya yechiperi. Musiro wana pfuma yakanaka. Ndizvo? Ndigara. Kwa uri kuuya kogarawo padhuze nemi. Oh, ndiye akuperekedzai. Aiwa, manaka. Ndapedza vanhu vabvuma nyaya. Asi zvichapera sei? Hakusi kwenyu ikoko, ndekwenyu here imi? Imi munoita basa here imi? Handini nyaya yenyu yakunge iri kurambwa mudaronza handina chandiruziva apa. Ndikachiti aiwazve ndikachiti chimirai ndisunungura ari kudini? Ari kubudirwa. Ini ndinondiziva pari kuenda bhora. Saka muda tiite yepu yepu kuti tiri kuenda pana nhingi, tiri kuenda muri madofu akapusa. Saka mambo azotaura munoda kukana hondo makati iwe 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 chitokonya musanzu zvinoitwa hondo. Inorohwa chinyararire. Dai panga pasina nyaya, dai apa mwana wenyu ari kuhoira. Mwana wenyu kuti ndoti ndaraiti. Chiridzai mhuru. Tinotenda nekuisa zvigumwe mumawanga. Tikaonawo akuhoira tichitenda. Chigumwe. Zvakanaka mwanangu, enda unogarako pasi. Inini ndafara. Kana vakasatenda nekufara, asi ndafara kuti iwe iwe wasununguka. Nekuti wanga uri kukuita benzi, wachikutarisa wanzi hona kari kuzviitisa, hona kazoti yowe wada kutsvaga mari nesu, yowe kutaura taura. Asi ndikutenda kuti wasimba. Sekuru ndikovhura kutendai pamusoro sekuru ndikovhura kutendai nekuti ndinoona muzukuru wangu wavhura kuitawo kanyama kari nani angavhura kusara sipona nenyama yacho. Aiwa, zvakanaka. Aiwa, tinotenda Sahwira. Makaita basa sekuru. Zvakanaka. Ehe, uyu mutete uyu manje pane munhu anoda kutakurisa mhosva iyi nekuti iyi ichada kutaurwa pamberi pehama dzako handizvo namambo waripo wakamirira mambo aimbonitsi shamwari kuti waya mutete wengozi menha yako uyu mumwe yako ichadiwa kana uyu akupinza kuna mambo nekuhama dzake. Tapedza takurisa joki yako ichi kana maishaya iye iyo inodzoya dzangu akabe inoita iyi handiti. Sawira, tauda kuti tironge uchanzwa ndichada kuti nguva yapera ndaida kutaura nemhuri iyi zvinodiwa kuti tsike kupi kumba kwako handizvoba ndaingopereri kuno kuba tichada kusuma kumba kwenyu kwawakabva kuti takanyangadza handizvoba totaurirana towirirana nawo handizvo tochiona kuti taapamwe gedye gedye tochipiwa musasa taakubika mhamba taakubika zvinhu zvakufamba mazvita nekundinzwisa mbaba imi mipfuurirai mberi kurowa makudo ari kuramba aya kana umbodonhedza 1 2 3 4 hazvirambidzwiba meno mberiyo ndoda aenda aenda mama taura uko. Pamusoro sekuru, ndandikumbira kubvunza kuti mombe dzacho dziri kubiwa vatitaurirewo kuti mombe dzii nokuti togona kuzotenga dzavasingadi. Pamombe dzedu dzinofanira kunge dzakati kana wanzi mombe nhatu panofanira kuita mukono 1 apa kwozoita hadzi dzinofanira kunge dziri 2. Sawira pane nyaya ndisina kubvunza kwaanenge aona mari makwati 4 here matatu here mari asi mari inokwanisa kutenga ng'ombe makwati matatu aya mapepe matatu aya mapanzwa. Imimi mabvuma chibatanai kuita chinhu wani. Chiregai kupatsanana kuita kuti zvive nyore pakubika kwedoro renyu. Huni dzenyu dzichibatsire kawani. Torega kuti uyu kamutanda, uyu ako, uyu ako, toti zvii. Handizvoba? Ndadzoka zvakare ndini basira. Ndapiwa mombe 1. Saka inenge iri yakaita sei mukono izvi? Unosarudza unoda iwe basi. Inini dziri Maita mbiri basa. ndinodidi. Unoda mukono nehanzi. Mutongo wangu kuti dai wanga wangodzikiswawo zvishoma. Ndandichichemawo nemitongo mati tichazotaura. Hamuna kuzopedza. Iyo sawira anochema chema kwanzi dzikisirwa. Chimbotsvaka shamwari. Uyu asati aunza ng'ombe dzepfuma. Mukwamba haana kuunza here? Ha? Asati aunza ba. Apinda kugara nemukunda asingaunzi ngani. Wasahwira. Mambo Mutasa. Charamba mutiro chavava. Andizvoba? Walibarwa wari kuzvibva. Ine pano dai kutekaira ine mbuka yagorongori. Iwe vaikunera matare here shamwari? Fanika uyuka. Musina kuridzira matare ka. Pamusoro pamusoro soro. Bvunza. Funga ndiyekupedzisira. Tinotenderwa here kuti tikumbirewo nguva yekuti titsvage zvatatemerwa izvi? Sekufunga kwako iwe wangoda kupiwa nguva yakadii? Kana tikapiwawo kana kuma 6 months. Unondonzwawo nyika zvairi kuita. Zvinhu zvakona ndikadzira nenguva yakadii? Saka wanga usingoriti iwe chako ichi chako. Hanzi kwanzi mama kuda makuda 6 months ima munhu chakagadzirira mama akagadzirira chii? Saka mama anoninyengedza. Aiwa, Chakuchinja. Aiwa, kwakusiri kunyengedza asi kuti unongobvunzawo. 6 hadzo dzakawandisa asi kubvunza kunenge kwakangonakawo. Panonzwa isisu tichitaurirana kuti tega ngatiti. Zvakanaka. Inini semafungira angu sawira. Haina muriwo kuiona. Hatibva tatipedza yese kuzviparura. Vanhu vanga wapiwe mwedzi. Handizvoba. Pamwedzi tikutsvaga njera dzedu, mabhakiti edu, munhu ega ega ipa. Kana warubikira ndozvichanetsa manje kuti chimwe chikasara mwoenda mberi. Bhora racho unobva wapusa. Dai wari kubatana wese taingoti munhu ega ega bhakiti nhafu renjera, bhakiti nhafu renjera, bhakiti nhafu renjera, bhakiti nhafu renjera, mairi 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 emagwere yakutopinda kumambo. Handizvoba. Kuchikafu koita ma 50 kg mangani. Komani takutofamba mbudzi yemuriwo apo apo apo. Wakabatanidza ipapa apa dai wari vanhu vakarongeka. Wakabatanidza ka ukatiparadzana. Ndichakurongera zvimwe. Ndakuombera wangu maoko pamusoro wenyu. Pamusoro wanawo. Aiwa, ndatenda.